Nyika yose yoshambidzika yoona mutungamiri wenyika yemasvodamdzo Mnangagwa the regime panguva ine vachidzosa Grace Mugabe in the circle, in their political circle. Asi vanyatso kuziva kuti these guys they paved the removal of Robert Mugabe awana naGrace Mugabe. Panguva ine zvonzi voaccuse vachinzi ZANU-PF ndo basa rayo, nokuti vakaona kuti aiwa masimba avo kana kuti power ravo rava threatened, vanotanga kuunganidza avo vanhu vese together. Tisanapinda mashoko anobuda chitsananguro panapa aiwa nemacritics loribo subscribe like on the bell icon. Topinda paindo yalini emabudanyira chiti ZANU-PF is good at power consolidation schemes. When their foundations were threatened, they start gathering everyone together. Grace Mugabe, they hated yesterday, becomes the center of attention. Chairman of ZANU-PF Opa Mchinguri held Grace's hand throughout the program yesterday, but she is the one who sold her out together towards the coup 2017. The sons of war veterans are given money and attention. Fake war veterans are brought to play, etc. The opposition is the opposite. The more they are persecuted, the more they hate each other and scatter. They remove the attention from the core enemy and start fighting each other today. They don't even see the opportunity to escape, even when it is presented on a platter of silver, because they are blinded with rage and hatred for each other. Until then, hapana ndo mashoko ari kubuda panguva ino vachinzi aiwa the ruling party ZANU-PF ndo basa rayo rainawo kuchonekwa vanopa Mchinguri, the ones vakatoplota the removal yana Grace Mugabe. Rainawo vari kunokwanisa vakuunganidza aiwa vakuuya panguva ino vachinyengerera vana Grace Mugabe. We do not know the agenda. Maybe vanenge vachirimboda kuona maideas or support. Rainawo tiri kuona kuti mavo veterans vanhu vari kuchema kwazvo kuchionekwa kunzi pamamobilizations nemapresidential scheme ari kuitwa muchiona mavo veterans vachipfekedzwa that is camouflage. People they are condemning vachiti mavo veterans ava mariwo war fighters here uri kungopinda zvavo mumastreets vongotogwa vanhu vane old age votonzi huyai votopresida over their scheme, votopiwa mari, votodrilirwa mapoles and the likes. Mashoko ari kuuya panguva ine vanhu vachikondema the move iri kurohwa nethe ruling party ZANU-PF. Imbotidze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section medu, musana subscribe or like, chat on the bell icon.